Kings, but actually, that you say Murwere wangu. Kuti, Murwere wangu nda mundo wa uwe. Zoku watu kwa namna chini aine tsamba ya king. Akukunda ifuti king wati. Vatiti wongu, atisi ya haisi, upose meja ati anapu kuzo kure, kure na mani. Kazanga awe kuzo lwale maayi, but ifuti ni msirise. Imuchis hot awa nyora tsamba, wakati achaka kukato pamba, wachimu umuimu hama edu. But tsamba ya uya, iliku vakuma superiors enyu, vanu wakukunda, muruma nunzi Elisha ndinumuda. Paka wakuti, nama na uya, tsamba ikula nama na anakubuda. Anakudi, does it mean nama na Elisha was not a caring prophet? Why did Elisha, a visitor, all the way from wherever, Akavat from overseas? Because Akatuni Akazi, it ain't up Samaria. Sakatu overseas, Animabisa, and everything, Anima chariot, Nova Ashika Kuana, Kwaba, and Ani Samba Futi. But Elisha, Nakudamba. Akaramba remember because Elisha was listening to God's principles. He was listening to what God is saying right now. Aka wudzwa namwari Elisha rumba. Kunzi iwewe dzikama unprofita ndirozvisiya. Wakaita mamiracles anodarika Elijah. But muruma ari kuuya uku chimudzikamira rikakubuda kunomuona. Rikakubuda zvinhu. Zvauti muruma uya aine mari rinoziva. Iye akasogwa nagazi. Akati varume toriga receiver negoridhi. Because vaibva kune mari varume vaya endangare nani general. But Elisha akanzi chero rumurombo zvako. Siane mari dzake. Because muruma uyu anemwe character ndisingadi pari yekuzvida. Gara mumba kumudzo ndingaende kurwizi anobveza ka 7. Ndobva vava. Kwana kana kubuda akaibata. Ndaongo uri iwewe. Ndaongo uri iwewe. Somo mfundisi wandakaona so pa. Ndokuti mari inochitarana ndadzimwe nguva. Wokona kusevha mwana uda kwema. Ndiwena tata watanga kuketana, nevamwe vavasinga mzwisisi, but because of money, vavatanga kukuregwa wakadaro, justice I chai tiki, there's no holy, because mari ukaida, ukakulotira ma principles. It was chicha kaposto pa media, when there is a joke, I know it's a joke. Munu nduvaa uyo, kuna mfundisi, kwanza chue ninye utizo, imgayangu yafa. Gabla de Mussolica, il y a un fou sur le pitot. Je ne sais pas si vous avez un nom. Va voir Peter. Vous avez un fou. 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 Paine ngoro dzasina kumboona paine rimwe goridhi ranga riri mungoro ndosika ge asakati varume haiwa hapana pa iya tinga ichinda. But the master wake was a principle to someone who was listening to God and he was listening very careful. Saka ndikuti mudika mupasevisi inoyi, the principle is very important. And ndosika ndinopanda ndichinya sosvika ndiyo apa ndaichipa an introduction yasoona Jesu pachake, Jesu pachake havana kurapa vanhu vane same problem nenzira imwe chete. Ikandikuprovhile katesi okwanzwa mukristu. Ukristu number one kuna Matthew chapter, kuna Mako chapter 10 akasangana na Bartimeo of ndizvo dautoni Bartimeo paine nzira nyaya yemaziso. Jesu vakamuti munze ikuno vakati chiona unonzwisa vakati chini on a rendu le geste foutu. Il a geste va se faire un peu. Il m'offre. Quand le geste va se faire un peu, il m'offre. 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 Il
problem mwe chete. Not only that, ndoku baba sangana futi nerimwe bofu. Kuna ndi Yesu bofu rakaudzwa nevanhu. Rakaudzwa nevanhu bavari chora bofu yari. Pavakari chora, pavakari bata, vakafamba naro. Vatimi havana kumubata, bati rabatwa kwani baba vafamba naro vakari bvisa kuvanhu. Vadaro kuna ndi izvo. Yesu ndobavari bata maziso aro. Ndoziko. Vakari bata masana. Vari bata maziso. Havana kuri bvunza. Havana kuti chiona. Vakari bata maziso. Bati vamwe havana kubatwa maziso. Ndoziko. Ndobavari bvunza kuti wakuona here kana ndiri kuona vanhu semi. Ndobvazo rikaonesesa. Number four. Yesu akapuwa futi rimwe bofu. Rechi 4. Vapuwa rechi 4 harina kubatwa maziso. Harina kunzi chiona harina kubvunzwa. Kunonzi vakasvipira mate pasi. Ndokukanya dhaka. The principle. NdiKristu anoti ona ona o. Havafambi vachiti ona ona. Maridze yenyu paridzi yamaparidza pakapitol block haisiri yeri kuchiparidza yeku bracket mine. Mwari vanenge vakatosiyana zvakatererwe teerera mwari. Pinda papropeti chizwa kuti mwari handitangi service the way yafundi tarisa inini. Handitangi service the way yaunoziva kuitresa itresa. Zvimwe zvachironga kuti is he a Methodist minister this guy. Because mwari vanotaura every day. Bofu richiridzwa mati. Vakasvipira mati. Wakafurira pansi amati. Then esekafurira mati. Ibhaibheri washanganisa mati ake ngeshavati. Ndobva aisa mumaziso mati. Idai hama dzebofu dziripo dzati kamusare kurapa regai. Indamuchiti svinyirai mupofu. Because vamwe vaizvichiona. Munosvipira mati pasi muisa. Hama yenu, suwa za, pairo wa munu. Ndokuza. But, vashipira mate basi, chiona manje, the principal. Havana kumuti chiona. Vakati enda kuruizi salo munu kiza. Mbolera Jesu munu. The sickness is the same. Your sickness matter, and his sickness. The heaven cannot teach you this. Ukada kuti ava vakati ndakanamata zvikapora iona mata hazvisirizvo. Hazvisirizvo. Rakati kudze mudikano. Ndine vanhu vaviri inini mubhaibheri. Vanhu chuma vakauya kuna Jesu. Vari chuso. Right. Uyu ukavenga mubhaibheri kubhuku raJohani rinoti uya nzi Nikodhimu akauya kuna Jesu. Zvakataurwa neuyu ari kuti ndingaite sei ndingaenzano kuti ngingene musoni we Jesu vakati kune uyu kushoka panapa ne the principal. Jesu vakati kune uyu zvarabva pai akati ngavuyira njani Jesu seka ndinavami mina seikurire akati hai zvarabva panini ndobva aenda. Bhaibheri rinoti ari munzira imwe izen dzai tikakoya chikomana chichimhaitwa zvipedzera pasi. Chikati ndingaite seku ndipinde ushe hukunenge wavhudzwa naNikodhimu. Jesu anati zvarwa pasva. Ndobva ati kumutema hauizive here. Akati ndiwe ndakaziva mai ndichiri kuECD yekuchechi. Ndikaibata svika ndasvika form 4 nemutemo ndinoiziva. Jesu anati zvarwa pasva. Vakati alright chienda unotengesa pfuma yako upe varombo. Problem imwe chete kwati zvasiyana. Pane kuropa fadzora kuti mvura kuti varefreshe. Saka sometimes ndikakuapuchira nyaya. Iyo fasting yayo, not only fasting, the way yatiri kupinda nayo ma 40 days. Yangaita kuti ma 40 days at this time eLent, be an African. But atakaita last year, vamwe vanga vatarisira, even pane vanhu vakazondi vakauya kuinbox, mufundisi saka tinobreka fasting rini. But when I got to a group of prayers and I got to break a fasting. But when I was out for 40 days, I got to fast. So I got to fast, but I got to fast. I got to be an African. Eat
like an African, talk like an African, love the African. Because praise God. Praise God because you are an African. Said, Uchit Gasako, but he's got the African food. Yeah, it's he wanna nasekuru venu. Because my prayer, Maraka Nuzar, this year, pray for the transformation of health. I can give for this program. But who much about land the money fast? What am I saying, Ikano? It's a year of following instructions. Listen to God's instructions. If you have a servant of God, if you have a reverend, if you have a leader, try by all means to listen instruction. When you have a leader today, No. The principal. The what? I was going to throw America juice. Who wins? What are you? Principal. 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 Mnarindiye umachete. Nga tererwe. All night chai chai yo mamaru dwalu. Tichin zotka tano shika tuma honya sifte ngecha pizza. But tichirova mararu kudzati sifzi pano ya pera. Izo ziku ma three. But you got aiwa all night. Yakanzi all night. Yakanzi all night in a way. But kana wawa apu marani wait. Pawashika. Mangwana tika ina kuniwe si chope za na three. Pate na kewa ina prana three. Wato wani jazo prana til maskati moksina. Iwan dupo wano kushina nufundisi. Ukaita manje yungo rudzi. Iwan masinga nzwisi the principal. Wano kugarira pasi wata aiwa mfundisi. It's not about wisiri. Inya ye revelation. Toda kufamba le revelation. Toda kufamba le chizaruriyo. Toda kuzaruri wana Jehova. Kutipano varume Jericho raka varo. Varume toda kwenye kutena. Toda kwenye kutena. Toda kwenye kutena. Chitena uzwe panyame reba. It
Biblia itshela lisithi lona abantu amasocha ayekhona because ngibalama ama revelations ama visions amabili rimari ukuthi soldiers were there. Soldiers, they mean fight, they mean war. But Joshua is coming to soldiers. Vaka kuka A4, vaka kuka futi Josh, vani ma grenade, ni ma bazooka, vani everything, vani hasha ze wonyo, vachiti varume, kadai muduru, nasino mudura, nasino dai. Joshua ndo pari kuti izo. Soldiers, visei mabara ose o bullets out. Start to march. A soldier who march, he have a chino ku wonyo. That is the principle. These are soldiers. They are ready to fight. They are ready to destroy the home. But soldiers either kushani say no this one. Hey, tactically also. You have to write to papo, to batakira mtu wachona, and you gotta shoot shooter, this and that. But Joshua are put to send any mutui, mutende wele maka nyarara. They were not talking, they were just, not only the principle, not only kuida. Why Mufundis? Mashika pakadai. Because the Yakuza is a terrible, you know, it's a disastrous for somebody who is here. Jericho Rako was a terror, the principal ruler of God. Because you are using the wrong way. Rino Kona Kuduna, Rino Rambaraka Kutarisa Kudeo, Uchiroma fastings, Uchiroma Chikad, listen to the principal. Wajaya kufugama, but Maria Sula to Fugame. Unesha, Unesha, why Jaya? Amen. Listen to what God is saying. Chero marwara mama. Chero marwara. Those guys who that could never testify. Umachiti mfundisi, chakasa tora, chakandai stika, umachiti mfundisi, chakatesa makalenda. Apana kawa uzeo zangu, nyo uwa zangu, chakutisa, mutipote mtesa makalenda. Kalenda, nige nima dates, nima pictures, nima leaders, nyo zipo. But iye akanzu, wamu ngari achiti, musoro watimba akanzu, charisa pa. Anaka muza. Dopo anda kutindiku pruviri. Mukazi, uya ule aropa. Ndiye upo ocha amerika mbae pili. Akabuli aropa, akabata mpendro nguwe ya mwari. Yemunu wa mwari. Hakuna, jagati kwa na ii cheti. Vani wose na inima problems, vani aprocha pita, goto kumbira oishe. Vani wose na inima problem, vani tu yesu amunga indi, vani taura nai. But in wamu dikani in wamu, dino kose wane mkazuwe ropa, mkazuwe blood issue. Iye ega, haka moti, haka, bebe, noti, haana kukota scripture. Pane pasinga di kukota scripture, panda revelation. Akati iye mumoyo make wati iye nani ehlizweni yake yena wasitshela ehlizweni yani nani ngathinda akula umuntu wakhe wathinda ingu igama likaJesu but you know nani ngathinda nizasila that was shocking mukanzi akatanga tasa zva ari sokati apati diwe don't qualify here these people they silence me. Because I am dead, I am not holy. The blood issue is something you want to speak up. Power and say no. Because nyaya Europe yake tirwa mbai bibles nekuchecha kuti iwi. Kana ne issue blood uri munukazi rusiko. Hautodiwi neku nekuchech. But iye ndopa kuenda pana master. Pana mangari. Ne problem yakadaro so dead. Saka mukadzi akawana revelation. Ndobvaita zvekufugama kudai. Muri busy kuona zvamuri kuona. Kune mukadzi wapfugama ari kutsikwa nevanhu vanoita amene chi because hapana itarisa pasi. Vanhu vekungwara mhere chandigumbura kuti pamwe akwira chigutsa pamwe chi iye achifamba chete achingangonoguma. Pakaguma naKristu vakabva vati simba rangu rapera. Ndianiko wandibata? Vana vana kunzwisisa kuti kune imwe principle yekubata Jesu uchirapwa. Because anga akapreswa the multitude or the crowd pressed him. Vakamupresa vane maissues but havasi kurapwa because anwani for the principle. Yekuti kumuguma murume uyu zvinoita. Ndoda kuparidzira mumwe munhu akure pano panhasi. Mudikamurega kuita inzwa Mwari akudze uchiya kuservisi. Pane vanhu vasina mbuudzwa haudzwi kuti uyamuka.
I remember the service never part of go. You could in a new one that was shocking, can it? The way they found out of Vangel, and no one was warned. I don't tell anybody, but you can't tell 1 year away. I want to know about this, but tell 1 year away. Mother, I could tell you, and those who's one. Mucha no tape, Swana can do with a real room. That's why you message. Simulale, o Jesu Kristo kuluma, uye twa. Simulale, simiga Jesu. Ake, simulale, o Jesu Kristo kuluma, uye twa. Kuluma, simiga Jesu. Kifiva, kuluma. Zula, Negoranda Nasio, Mutemberi, Diripa Areka, Ya Jehova, Diripa Ota, Nakara Ipapu, Pepinonuza Zaganaka, those days, revelations were not there, revelations were scarce, revelations were few, because Zamar Sadasiku, Oneko, Patimarito Palaka Taura, Namaya Naitanem Wisiri, Namaya Naitanem Tenduanas. Ari jaira history hakuna akambotaurwa naye method yaisati yamboshanda kunonzi Samuel akadaizwa katatu he was not responding to the call why because hakuna mwari aidaidza vanhu zvakadai kusvika abatsirwa na Eli akati kana wadaidzwa ita ndiri pano tenzi taurai ndakateerera mira pangosi kuluma nilalele ngenxa yekuti iyakuluma ingwenyama uyakuluma usomandla uyakuluma umudhala